Ndidango kunzi panapa. Ndakaita mhanzo yekusangana na amuzomugore ndakaita mhanzo yekusangana nemudzimai waDaniel Gonora. Tikakurukura na Amai Gonora. Amai Gonora soka. Dani Gonora achikomana big parise pa story rijapo. Azvikanzi umari na Daniel manje. Omuone here ngosikazi wangu. Ngati hada waona mai guru takurukura. Zvikanzi chenjera kune weGwanema. Ndikati ko Dani unongotungamidza kuti chenjera kune weGwanema sei? Ndai yako bana. Mai guru wakanditaurira mashoko awo zvakanaka. Ndakuti azichenjera kune weGwanema. Aiwa zvidi kudaro ndika. Andinoda kungokupa inzwisa chendinyatsonyatso kuwashedza. Ndichazonyatso kurova chirongwa chese. Nekuti ndida kubata mai nini. Ndozobata Isaac. Chirongwa chokwana. Asi apa ndokuda kungokunzwisai chete kuti amungonzwa badzi kuti Daniel Gonora akasangana sei naadzimai wake. Daniel Gonora anorarama aone. Ndozoti adzimai zvakare avaone. Asi patori nemhuri vana vakatita vana vanosvika kana ku6 vese vachichengetana zvakare. Nhasi uno vari pamwe chete. Akazomutsvagirawo zvake mai nini semubatsiri asi mai nini anoona. Mai nini ndo ndisati ndabata ipapa. Saka ndakavabvunza ivo mai guru wangu. Mai guru ndikati ko makasangana sei na Dani. Nzwe munzwi. Ndingagoni kurondedzera. Ndoda kuti ndinyatso kunzisepa kuti Daniel wakauya sei kwamuri. Wakatanga kutaura semagariro atakaita ndo atati akangoita muclass Daniel akatanga achidzidza kwaMutare achiona site yake yakazofara grade 7. Akawana indiri paJairos chiri. Akauya pachikoro akagamuchirwawo semwana anoda kudzidza. Akaiswa muclass mataiveri tikadzidza tose kusvika tadanana. Ndoda kunzwisisa ipapo kuti zvakatanga sei. Mimi mamusingaone Daniel asi kuona nhau yacho yakatanga sei. Mamuri musame class. Akatanga umwe ndiana mukomana. Akati chi? Akati ndokuda. Amusini makatanga. Aiwa. Ina handisi ndakatanga nokuti inda ndine chinangwa chechikoro semunhu anga tsvaga chichida. Right. Daniel wati ndokuda imi makamuti kudi. Ndokubva ndadairawo. Kuti kudi? Kuti ewo. Kuimi maigodera kuti ewo makangano zvama chinangwa chenyu. Ndaichiziva hangu. Saka asi ndakasingazivi kuti ndokwazvichaenda. Kwazvichaenda kokuita sei? Kokuti ndichasira chikoro panzira. Aiwa kama Dani imi kuya pachikoro mamune chinangwa chekuda kufunda. Kuzvikudanana neuyu zvazvabva nepi? Misikanzwa ka. Maitoitawo misikanzwa? Yakawanda. Yakawanda. Inotoburikidza iyo yacho. So mabvumirana mimi kuti aiwa inini ndakuda. Makazoita sei? Maionana sei mimi nokuti pachikoro handiti munochengetwa. Vasikana kwawo. Vakomana kwawo. Taizosanganiswa kumastadi. Manheru ega taenda kumastadi kumaklasi kwakusina vadzidzisi. Ndokwataizoonana ikoko. Aiwa batika pamunoenda kumaklasi kumastadi kune kusina vadzidzisi kune vamwe vana vechikoro vanenge variko ka. Imi maisangana sei penyu mega? Taitopana nguva. Sei? Yekuti unozondoona nguva yakati. Mainoonana kupi nokuti kumastadi kune vamwe vana vechikoro? Tainoonana kuklasi ikoko. Nokuti taizopiwa maki yokuti musare muchikiya maklasi kana mapedza kustadha. Saka pakati pedu pane waiva namaki waiziva nyaya dzose idzi waitivhurira klasi tichinosangana ikoko. Muri vaviri? Tiri vaviri. Uyu waiona here uyu waikuvhurirayo? Aiona zvishoma. Aiona zvishoma? Saka zvaitika nguva izvozvo? Manheru enguva? Kuma9. Kuma9? Vamwe vese vapedza maklasi vanhu vapedza kustadha.
Saka imimi mese manga musingaone ipapo waikutungamirira ndiani mese musingaone iyo zvandiri manditi uyai kuno enda kuti uyai kuno mwaya nemwana musenza mwaya nemwana asi ukoko apa mwaya makabatwa nemwana ka asi ukoko mese zvino ndo panda kubatwa nemwana kubatwa kwanda kuita kuzama kubalansisa balance asi panda ndisina kustroke ndachikwanisa kufamba ndega distance refu zvokutoti kana mukanditi ndinde kumusika kumbareko mukanditaridza nzira ndaienda ndichifila netsoka ndaitoenda nekudzoka saka ndo zvamaita pangweyo mese muri vaviri musingaone maisenza maisenzana here kana kuti umwe neumwe aingozvisenzera ega taisenzana nekuti aizoti unaya kukilasi yakati ini ndinoisiva ndaenda kukilasi ikoko tosangana ikoko kusvika zvashata zvakarehwa namatavire zvashata yakandipa direction yekumba kwavo kwaMutare iniwo ndava kumusha kugokwe ndikafunga kuti apa ndakuremedza amai vangu semunhu asina baba kuchikoro vakazviziva here kuchikoro kuti vana vakanganisana havana kuzviziva vakatozoshamisika vonzwa kuti Daniel naSusan varoorana ndoraiva zita rangu repachikoro vakati vana vatakabvira kare chivaona kuti vana vanodana napano ko vakazoona sei vaizviona vaibata tsamba nditi pane zvibo zvatinobora zvekunyoresa tsamba zvamapundu izvi saka imwe tsamba yedu yakatombobatwa yabatwa tikapinda pataiti chikoro chose yakanhongwa yapepereka nemhepo zviro zvakafamba sei kwemimi maiti mukanyorana tsamba kudaro dzaifamba sei tsamba dzei amenoti yakabuda sei maitambidzana sei tsamba taipa umwe unosvitsa umwe ainzani wamaipa wamaito head boy Richard Makaripe aitivhurira class ndiye aitifambisira matsamba edu nangoni ningokupa inzwisa chete amaigonora so yauya kuwisira tanzo pasi sumeta mangoma kane gonora vaita kusenzana chikomana bhiki kana ndanyatsokuunganidza umbowo wacho tobva tachikanda mudani wandirika asi manje gonora